Magi ndiyo Machakaire Jotham ndiyo kana tautaura muno tinotimidza izvi kuti vanhu vese tinzwewo changamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipuma chihure uye kundituka zvinyadzi nekundivimbisa rufu. Nyanyimbo dzako chitupa nemaredare zvaitwa ari kudaro ndiMachera Magi achitaura kuna Jotham Machakaire. Right, ahora tinzwe Magi. Taura nalo lapasi. Pamusoro iwadari. Muno tinongoti pamusoro imambo chete. Pamusoro imambo. Ini ndonzi Machera. Ngati mwedzi waMei, musi wa29 Mei, nguva dzichiti 12 o'clock. Ndakapinda mutaundi Machenda Mbuya. Ndaona vaMachakere ndoondiona ndiri vari pashopa Chikotora. Inini ndaitaura namainini tiri panze. Mainini vangu vaitwa pangwagwa kwanda. Vandaitaura navo tiri panze. Machakere vakabuda mubhotosto vakasonditi uri hukure, uri mhata, uri duzvi, ndira kukusota. Namainini vangu vatakatarisana ndachazoti ndiani wari kudaro. Vakadzokorora futi. Pandakangopapira pandakati kana kudaro ini vadi kundisota ikakundiona wani. Ndobva vadzokera mubhotosto. Ndobva vadzoka futi vamumimi murume wamainini vadaitaura navo vangu vari pafoni nguva iyoyo. Ndobva vazoyawo vapedza kutaura pafoni vauya pandanga ndiri ndakutaura navo vakadzokorora futi vakasodhonza kwamumwe waibhachi kudai nzosataure naye imhata iduzvi idhoti ndakumusota. Saka ipapo ina ndakuzodaira ndava ndangobva ndobva ndakutosa kuenda kwatabvunza kuna maini vanga variko vandasoti mama Machakaire vandituka kasi handizozoti vari kunditukira dzai sizoti vakundishura ini. Mambo vakataura kuti aiwa nyarara ini ndakanyarara zveshuwa. Pana mbuya vandakanga ndiinawo ndobva tauya takuchidzoka kuno kumba takudzokera kumba takafamba pamashops tichidzika nerodhi yekuenda kumayo tiri pamashops papo takasvika pana pashop yabwa mukuru Rafael Chendambuya vaenda bwamumimi. Saka ndiri papo ava mbuya vandandiro vakafamba kuenda munext shop yakanga iripo. Ndiri papo ndasara ndichaurana nabwa mukuru chavabvunza neurwere hwatete vakanga vanzi vari kurwara. vaMachakere vakapfuura kuti zvakare ipapo vakadzokorera uri mhata uri duzvi uri dhoti da kukusota hure. Ndopandakati kuna bwamukuru nabwamimi vaMachakere vandibvira kumusoro handisizoziva kuti vari kunditutikirei. Bwani vangu vari Bwani Thomas vakavati dzokorera zvawataura handikurove nemaoko ndinokurova neshamhu havana kudaira vakabva vafamba ndobva vangoita. Izvo zviri kutaurwa mawitness enyu munawo handiti? Mawitness haana kukwanisa kuya kuenda kuHarare kune urwere. Daka mawitness. Saka vangatiwo kana zvinokwanisika here kuti kana vari pasvika nguva yekuti vataure kuti vataure pari pafoni. Mafoni haanyanyo kubvumirwa mumatare. Right, izvo zviri kutaurwa Jotham. Sorry mama, handingadi kutaura asi pendakasangana nawo pendakasangana nambuya wangu pane zvakataurika nawe engereko kakawadzana nenawe mwana wangu akarohwa nemwana wangu nebhasikoro arohwa nebhasikoro musi wa3 March. Zvadaro ndakarapisa ndega mwana ndarapisa mwana ndega sekuru wangu nambuya hawana kwana pawakambobvira vachiuya kuzona mwana wangu kuvara kwakaita kana nhasi kusongorapisa mwana wangu asati aita rai. Saka zvadaro padare rekwachendambuya richitonga kudaro ndikati ini kana ndakataura mazuva akashata I'm sorry, ndonokumbira ruredzo rwambuya wangu ndomashoko etakataura.
saka unoziva hako kuti wakataura masoko akashataka nekuti wanga waine hasha yekuti hawana kuuya kuzokumbura nemwana wako paakakwara. handii kuti tichitaura mashoko akadaro. Iwe uri kutaura kuti une hasha uri kutodedera kana izvizvi uri kutodedera nehasha kuti mwana wavo akanyangadza handiti akatsika mwana wako hawana kana chawakaita number 1. Number 2 hawana kana kuuya kuzoona mwana wako zvese zvakakupa hasha handiti. Saka zvichireva kuti uri kubvuma kuti no ndakawatuka nepamusara pekuti inini ndakanyangadzirwa sandizve ndizvozvo saka abvuma aida kungodzadzisa muromo wazopedzisira wekutaura nokuti pamamubvunza pekutanga kuti izvo zviri kutaurwa izvo ati handipokani nazvo abva angotanga nekuzvigamuchira kuti kureva kuti ichokwadi zvese zvataurwa nemai yako. Right. Taurai changamira inini ndine murume wamambi uyu murume uyu akandichitaurira nyaya yekuti muzukuru wangu adhuma munhu adhuma mwana wake nebhasikoro kuidzokorora machakaira hatidi kudzokorora nyaya akanditaurira izvozvo maybe was on Friday ndikati muzukuru ndazinga ngwasha inini bandaenda ndikati ndida kuona mwana achibva ndaenda kuchikoro inini ndobva ndazoonana nemwana semunhu amungu ndinoti imwe idororamo was on Friday Saturday makusini ndikati ndinoone mwana bandaona mwana ari kutama nemwa pashopu pake ndikati iyo muzukuru ndati ndiwe uzoona kuti ruoko rwunzi rwakakwara ruoko rwakaita sei sikati asi kuti mudhoko bhachi inge ndakakutaurira kuti ruoko rwangu rwuri right munodhakwa bhachi handizonda kutaura machakairwa inini kudariwo uyu kana asina kuenda kana uyu anoita mhata because inini ndakaini because inini ndinouyu ndiri nyama inenge kana inini ndakauya inini kwauri ndikauya zvechokuti ndinoda kuona mwana akakwara. What is it? Kana muchitaura munotaura kuno mutaudzani kuti munorowana zvibhakera. What is it? All right. Mireni wakarerutsirwa iwewe nashechena mbuya iwewe ukabvuma nyaya yako uku ndakakanganisa ukadii ukanzi ubhadhare zvawakanzi ubhadhare ukatadza kubhadhara ukanzi iwewe nashechena mbuya nyaya yako ndaita za ngaichiende kwamakao saka yauya kuno wakabvuma nyaya yako mapepa achenda mbuya aripo wakabvuma nyaya usajepa kuti isusiiwaza unoona kutobhienga right. Andoni chiri munhu abvuma kuti inini ndakadi ndakamutuka ndorora nedhoti inini akuzo aribvumiba zvamuri kuita right. Iwe wadare ndazotibate pandanzwa panutaurwa nanyata kuti yaya yakatotongwa ikatijajwa kuti izoya kunoku uramba kubhadhara saka nyaya rimwe ndekuchera kunonzi uri kubhadhara here kana kuti haudi chii chakanzi abhadhare dare roita review kwakunzwa iye kuti anogutsikana here nemutongo nekuti abvuma zvake kuti no ndakazviita nekuti hati correct a wrong with a wrong. Unozvinzwa Jotham? Correcting a wrong with a wrong
unoita chii unoita right here Neta square wrong. handiti tinotogadzirisa chiro chakaipa nekuita zviro zvakanaka. Hatigadzirisi chiro chakaipa nekuita zvakaipa. Pakakanganiswa hongu, pakakanganiswa, asi zvapakakanganiswa hatiendi futi kuti tinokanganise kuti tidi tikorekte, tinenge tiri kutoendesa chii mberi. Kana dai waida kuripirwa ungadai wakaita sezvaita mai avo kuti wakakanganisa mai avo wakakanganisa mwana wako akatsika mwana wako nebhasikoro waenda kune dare kuti mai ava mwana wangu wakatsika nebhasikoro number 1 hawana kana kundipawo mari yekuti ndirapise. Bhiri rangu rekurapisa iro ndaidawo kuti semwana wavo akakwadza mwana wangu wandibhadhare. Handiti uri kupona tiri mudare tiri mudare tiri maprocedure edare. Ungange uri right futi uri kuzora zvatiri kutaurira uyu ndo zvaari kuita kuti mwana wako akakanganisa uyu akanganisa iwo akukanganisa futi saka tinoitonga sei chienda mbuya tinoitonga sei tinoda kuti tooneka mwana wako akakanganisa uyu akanganisa iwo mudare munomu wakukanganisa saka tinopa judgment ipi. So we want sober minds nekuti tese tiri kuramba tiri kukanganisa wakutuka uyu mudare zvakare zvauri kuuya zviri kuurira mukadzi wako iwe wakumutuka futi mudare the same. Saka justice yacho inozoitwa sei iwe mudare chini uwo mutsiretena uri mudare justice yacho inozoita sei. Toramba tiri kukanganisa tichikanganisa kusvika hatina chii right. Pamusoro ndoda kudzokera kuti matauriro avaita pakataurwa nyaya iyi tiri kwaChenda Mbuya vakabvunzwa naChenda Mbuya kuti vakatsanangudza zvekuti mwana wangu akakwadzwa nemwana wavo vakabvunzwa kuti kuda kuripirwa here akati kwete handizvo zvandaita sei handizvo zvandangoti ndingotaura hangu handisira kuripirwa. Handiti ndo zvacho zvatiri kutaura isusu kuti imi maita zviri right. Handiti iyewo mwana wenyu akaita zvozvo akakwadza munhu. Handiti iyewo ndokundotuka chii ndokuuya kwakutukai. Murume wenyu mudare munomu akumutukawo muri kupona. Saka mune muchida kuti dare riite sei? tinotora nyaya yamastages emudare. Kana munhu achinge adisturba dare anokubatwa nemhosva yeconduct kudare singatarisi kuti ndiani akutuka munhu kudare anofanira kubatwa nemhosva yeconduct kudare bosi kuya pamberi pedare kuya muyananiso. Saka tiitarisa kuti ndembeite kwaChenda Mbuya iri paihoshe zvirowa kuti kutoshoora dare bosi ndinofanira kuremekidza dare kuti wakutozvidza dare racho saka ndinozokurudzwa dare munhu ngabatwe nemhosva yake yakachipara kudare uyo otongwa nemhosva yake yakapara. Sani ndaisa kudare ndichitongai nyaya iyo. Pane changamire iye Maguri panyaya yese yataura haana kutaura kuti arikuda kulipa neti hana claim. Tiri ipapo takabvunzwa kuti muri kuda chii. Ndanga ndina maiguru andanga ndinavo vanokwanisa
kana muri muno se kwa chena mbuya imbo siyai imimi taurai ni moyo wenyu samuru kuda neza makaitirwa ni uyu ndoda kuti akuripei nei zvimunyara dzapfungwa dzenyu andimombe right hanzi ni mombe kwa chienda mbuya wangu akati muripirwe nei tanga tataura izvozvo zvekuti mombe vachibva vato akarambe papasi kuti havasi machakairi vadare vapo vari kuti vakati aiwa panapa titonge zvekuti panonzi mombe ndobva tati 250 ndobva yanzi ndiyoyo mombe ndobva tati 200 ndobva vati ndiyoyo mombe ndobva tati 150 ndobva zvanzi namachakairi aimanditi $100 ndobva anzi aungataura kuti $100 iwo uri wakapara mhosva saka mubhuku kwachenda mbuya vakanyora 150 iri yekuti ndiwo vakanga vati ipapo inini pasiro pandaida okay ndo zvakapaswa naishe weza zvava muno kuti iwo ruda mombe handiti dare richaona kuti neudzamu hwenyaya iyi unofanira kuti uripwe chii handiti ndo patiri kubvunzwa ati mombe dare ishe wakanga wati 150 saka dare takutaurai kuti pakabva nyaya mapaona nyaya ichienda apa muchipaona ichizobva futi ipapo murume wacho akutukawo futi muno mudare uri kuona munorerutsa nyaya inenge yakadii izvi tokuitirai kuti nekuti muri madzishe kuti mudzidze kuti kana muchitonga hamuendi kudare nemhamba nekuti ukaenda kudare nemhamba uku jaji wauri kupa kuti akutonge iwe uchiuya uchiratidza kuti aiwa wakatolohwa hako inga Jesu vanhu vakataura zvikanzi Jesu makadhakwa ari makuseni newadzidzi wenyu makadhakwa Jesu akataura kuti koma nemakuseni ngadhakwa here nemakuseni dai ari manheru mainditi ndakadiyo ndakadhakwa zvava isha wakuya mudare nemakuseni wachiratidza kuti wakadhakwa handii pamutongo wenyaya yekutarisa kuti mai wakapuhwa mbudzi 4 uyozoripira udare mbudzi imwe chete ari kuti 4 mbudzi udare imwe chete right vamwe munoti chii vamwe wataura zvindani ndoda kutaura okay vamwe munoti chii ndikuona kuti baba wazvirereka chaizvo kudare hawana kuda kana kuita nharo nedare hawana kuda kupikisana nedare wazvirereka zvakanyanya ndaifunga kuti wakapawo mai wambudzi 2 imwe cheteyo yakudare yechitatu right iningana vana semunhu akamboshora chaizvo vongumota vaiguma havo asi vakasvika pakufera vaati nyaya yavo ipere kaika yakayakabhadhara ndezvekuti yakamatauriwa vakaya vakabvuma kuti vakabhadhara nekuti zoya kuneuku inharo dzekusaka kubhadhara uye neshungu zvavakaita zvokuti mwana vakava mwana wangu nebhasikoro saka zvavati havasi kugutsikana nomuripo vavakanga vatorwa ikoko saka vakudzi 4 kwakatonaka chaizvo 1 yedaro okay right handiti munoziva zvinonzi extenuating circumstances munoziva here zvichinzi munhu apara mhosva pane ma-extenuating circumstances pane chikonzero chaita kuti munhu azodii azopare mhosva auraya munhu nekuti pane chikonzero chazoita kuti adii auya achindirwisa
akabata banga ndauraya munhu pane extenuating chikonzero chaita kuti ndizouraya munhu. Saka ndo zvakaitika apa kuti pakange paine mhosva yakanga yaitwa yakanga ari kuonawo kuti uyu andiparira angadai akauyawo achindondikumburawo kuti no paro pakadii pakakanganisika. Then ona mbuya wake hawana kana mbouya ofunga kuti aiwa wakanga wari kutoti tsvatuwaro handiti. Saka izvozvo zvakamupa hasha dzekuti ataurawo mashoko akadii. Saka tinomupa benefit of the doubt pamutongo wake nekuti haana kungotuka munhu nje, paita ma-extenuating circumstances. Munhu auraya munhu ari kuda anobva apuwa death row. Auraya munhu nekuti paine chikonzero, umwe anokwanisa kutoendeswa scot free, umwe anokwanisa kudii kunzi aiwa ngaachipuhwo kana makore mairi, haachaendi padeath row. Saka ndo zvakafanana nenyaya iyi kuti chikonzero chakaita kuti atuke arikutaura kuti mai ndakwadzirwawo mwana wangu, ndaitarisirawo kuti baba namai vacho vachindikumburawo, bharisa mbuya wangu hawana kana kumbouya vachidii. Saka wakuita zvifanika kunge muroi kwandiri. Muri kuzviona kuti kana muchigarisana makanganisirana, endai mundokumburana. Zvinoita kuti munhu wari aone kuti aiwa it was a mistake. Saka ndo zvakaitika panyaya iyi. Ndo zvadada kutaura kuti ichenda mbuya ari munomu akuda kuenda kundodii, hazviiti izvozvo. Tatidzai kuti pakakanganisika, asi sevahama ngatiitei paro pehukama. Saka nekuti akazotora mutemo mumaoko ake, anobvisa mbudzi mbiri dzaanobvisa nemakosi. Makaita makosi ekumuunza kudare mari. Ndakabhadhira $50 yakandibhadhara kuno. Badhara nasi $10. Nasi madabhadhira $10. Kuita $60. Vapaita mari yetransport. Mari. Nasi ndapira $5 kuya kuno. Last time ndakapira $8. Alright. Toti isusu wati $60 dzedare, right, plus the 10, which is $80 themacost. $80. Andikuzoda kuti dai wakabvisa mari yawakanga wataurwa kwachienda mbuya, zviro zvingadai unobvisa $80 themacost nembudzi mbiri dzekuwaripira kukanganisa kwawakaita, nekuti hatitenderi kuti chitema hachidzorerwe. Ukange munhu akukanganisira, enda kumakotsi undotaure uri kumakotsi. Makotsi odi okugadzirisa nembudzi 1 yaunozounza kuno kudare handiti. Saka unozvibhadhara rini mbudzi 3 $80. Ndisanda kuti unozvibhadhara rini, nekuti hatidi kuti tiite kuti ena unobhadhara izvozvizvi then tieta kuita futi imwe nyaya, dare rakuunza futi imwe nyaya wakundoba. Saka tokupawo nguva iri reasonable yatinoona kuti uruda kubhadhara nyaya yako. Kana usingadi ndo panozoti dare manje rakuya richikutorera nekuti unenge usingadi kudii. Ndezima kuti pambudzi ndikati end of August ndinipa $80 handizikuti
ingaite mode of payment ere vanotenda kuzoti end of September munhu asingaendi basa. Alright. Mbudzi nhatu end of August. Mari end of September. Right. Tokupa time iyoyo. End of August wacho madeta angu angangoite kuma 31. Chiti end of. Iwo tokupa up to 31 August. Up to 30 September. Saka iwo kana ukakasika the better. And it tokupa the last day of August. Iwo ukakasika kubhadhara the better. Okay, ngatisimukei kutende.